nemuchinjiko pane tsime kwaro mvura yekurapa iyo yabva kuna Jesu. Nemuchinjiko wenyu ndipo panozorora iwo moyo wangu wese. Pedyo nemuchinjiko mutsawandiwana jekeserwa kupenya kwa Jesu. Pedyo nemuchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Pedyo nemuchinjiko ndomuona Jesu. Ndibatsire kufamba mumabvute awo. Pedyo nemuchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Pedyo nemuchinjiko ndolinda ndoimba yakara ndizosvika iyo kwerwizi. Pedyo nemuchinjiko wenyu ndipo panozorora iwo moyo wangu wese. Pedyo nemuchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Ndipo panozorora moyo wangu wese. Ndipo panozorora moyo wangu wese. Sabbath tinofarama nero ano nekuti Mwari vakatichengeta tatopinda mukati mesabata rekuzorora, chikomborero chikuru chokuti taakuzorora nai. Yes, tiri kudzidza pamusoro peutano, saka tine Mwari rinotibetsa kuzorora riripo, saka takomborerwa chose. Alright, tarisa munhu ari pedo newe. Right, cheuka munhu ari padhuze newe. Right, mupe Colgate Smile. Nyemwerera chero pane malende, nyemwerera. Aha, nyemwerera zvako zvinotenderwa izvozvo. Right. Aha, kana wanyemwerera chiti hama. Zvakanaka kuva pano. Hama. Komborerwa. Amen. Alright, maskera se vari kufamba, vari pazvikona makamira maskera sei, vari kutengesa kumusika uko maskera sei,
yasvika nguva yekudzidza, vanoda zvavo kudzidza, torai pamunogona kunyora mavhesi kana mune mapepa mabhokoisi, torai takutodzidza muchinyorawo mavhesi kuwana mupako weparwendo. Vanogona kutora mazwi, torai mazwi, uyai chero padhuze mutore mazwi, munotenderwa kutora mazwi nekuti rinongori soko raMwari. Tiri kudzidza Bible, the Bible and the Bible alone ndio ratichange tichidzidza, saka hatinyimani ba, asi kuti kuti munhu wose akasungunuka kudzidza ngawane mukana wekudzidza. Zvakanaka izvozvo. Vanobvunza mubvunzo munotenderwa kubvunza mubvunzo muchinyora mubvunzo wenyu pachipepa. Hamunyore zita renyu, hamuisi phone number yenyu, asi munongonyora mubvunzo wenyu. Then kana maisa mubvunzo wenyu pacard box pakona apo, munoya muchizoteerera mhinduro yacho mangwana. Right. Vamwe vanogona kuti haisi hatina problem pamubvunzo, vanoda kuwana munamato prayer. Unonyora kuti prayer request, woindicate that request kuti ndei tinonamata. Hatitauri pamusoro pemamiracles, tikutaura pamusoro paMwari anopindura munamato. Saka tinonamata Mwari mupenyu anopindura munamato. Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akuropafadze. Regai tiendere mberi nechidzidzo, titange tambonamata. Ngatinamata edu. Baba vedu vakanaka vari kudenga, vazere nenyasha, vane rudo, tokutendai nevhiki ramakatisesedza kusvika nhasi. Tatodongorera kupinda mukati mesabata, maita yenyu nekuchengeta kwakadai. Zvinoti pamberi penyu zvehumwe usiku kudzidza zvimwe zvaJesu. Takunamata kuti Mweya Mutsvene auye kuzotidudzirira chirevo chamadekwana anhasi. Bvisai kududzira kwangu ini kana kureva-reva kusingatibatsire, asi imi Mwari Mweya Mutsvene wakanyora dai ungadudzire, nokuti hakuna munhu mukuchenjera kwenyika ino kana mukuziva anogona kududzira shoko renyu. Zvoda Mweya wakarinyora. Simudzirwai ndidzisirwe, zikanwai ndisazikanwe. Nechirevo ichochi nenuwo ndiponesiwe Mwari, tigofara tose tichizwa mazita edu achidaidzwa mubhuku reupenyu. Kunamata kwedu mukuzvininipisa kuzita rinoyera uye richigara kusingaperi raJesu Kristu. Amen. Alright. Musoro wechidzidzo wanhasi unoti iwo hope idzi hadzinyebi. Yes, this dream shall never fail. Lama pupo kaput impela. Alright, tipa bukura Daniel. Tichaedza kuridimura rakati kure, asi tinoverenga zvikamu. Verse number 1 kusvika verse number 8, chapter 2 ya Daniel. Then mono manya moti verse ya 17 kusvika verse 23. Ya monoti manye moti verse number 39 kubva yapera manje. Tingodemura asi thank you very much. Tikudemura nekuti hatizodzidzi Daniel chete, mune zvimwe zvitsauko zvatichigoka kuvesera moto wacho pabhuku raDaniel kuti unyatsopfuta pabikwe sadza riibve. Daniel chapter 2 verse 1 to 8. Yeah. Verse number 1. Yeah. Negore rechipiri rokubata ushe kwa Nebukadhinezari wakarota hope. Yeah. Mweya wake ukatambudzika. Yeah. Hope dzake dzikatiza. Ipapo mambo akarayira kuti vachenjeri neng'anga nevaroyi nevakadheya vadamwe kuzodudzira mambo kurota kwake. Yeah. Ipapo vakapinda vakamira pamberi pamambo. Mambo akati kwavari, ndarota hope. Yeah. Zvino mweya wangu unotambudzika, ndichiti ndidzwisise kurota kwangu. Ipapo vakadheya vakataura namambo norurimi rwavaSiria vakati, mambo ngaararame nokusingaperi. Yeah. Udzai varanda venyu kurota kwenyu, isi tigokuzivisai kududzirwa kwazvo. Mambo akapindura akati kuvakadheya, shoko rakatemwa neni. Shoko rakatemwa nini? Kana mukasandizivisa kurota kwangu nokududzirwa kwazvo,
muchagurwa uye dzimba dzenyu dzichaitwa duruduru. Kuti watungo komana. Asi kana mukandizivisa kurota kwangu nokududzirwa kwazvo, muchapiwa neni zvipo nemibayiro nokukudzwa kukuru. Naizvozvo chindizivisai kurota nokududzirwa kwazvo. Ivo vakapindura rwechipiri vachiti, mambo ngaavudze varanda vake kurota kwake, isu tigokuzivisai kududzirwa kwazvo. Mambo akapindura akati, ndinoziva kwazvo kuti imi munongotsvaka kuwedzerwa nguva nokuti shoko iri ratemwa neni. Verse number 7. Verse 17. Ipapo Danieli akaenda kumba kwake akandozivisa shamwari dzake Hanania na Mishaeri na Azaria shoko iro kuti vakumbire nyasha kuna Mwari wokudenga pamusoro pechinhu ichi chakavanzika, kuti Danieli neshamwari dzake varege kuparadzwa pamwe chete nevamwe vachenjeri veBhabhironi. Ipapo chinhu icho chakavanzika chakaziviswa Danieli pane chakaratidzwa usiku. Danieli akavonga Mwari wokudenga. Danieli akapindura akati, zita raMwari ngarivongwe nokusingaperi-peri, nokuti uchenjeri nesimba ndezvake. Ndiye unoshandura nguva nenhambo, ndiye unobvisa madzimambo nokugadza madzimambo, ndiye unopa vakachenjera uchenjeri navane njere zivo. Verse number 22. Verse number 39. Dimura. Verse 39. To 45. Verse number 39. Shure kwenyu vumwe vushe huchamuka vuduku kwamuri, tevere vushe hwechitatu hwendarira huchabata panyika yose. Vushe hwechina huchava nesimba sedare, sezvinoita dare rinoputsanya nokuparadza zvose, sezvinoita dare rinopwanya izvi zvose, saizvozvo huchaputsanya nokupwanya. Zvamakavona tsoka nezvigumwe zvakaitwa pamwe nevhu nomuvumbi wehari pamwe nedare, huchava vushe hwakagurwa, asi simba redare richavamo. Zvamakavona dare rakavhenganiswa nevhu rokuumba naro, zvigumwe zvamakumbo zvazvakanga zvakaitwa pamwe nedare pamwe nevhu, saizvozvo vushe huchava pamwe nesimba, pamwe husingatani kuputsika. Uye zvamakavona dare rakavhenganiswa nevhu rokuumba naro, saizvozvo vachavhengana namarudzi avanhu, asi havanganamatirani sezvinoita dare risinganamatirani nevhu. Zvino mazuva amadzimambo iwawo Mwari wokudenga uchamutsa vushe husingatongoparadzwi, uye simba rabwo haringapfuuri kuno rumwe rudzi rwavanhu, asi ibwo huchaputsanya nokuparadza vushe ubwo hwose. Ibwo huchamira nokusingaperi. Verse 45. Zvamakavona ibwe richivezwa mugomo, zvisingaitwi namavoko avanhu, rikaputsa dare nendarira nevhu nesirivheri nendarama, Mwari mukuru wakazivisa mambo zvichazoitwa pashure. Kurota uku ndokwazvokwadi. Amen. Nokududzirwa kwazvo ndokwazvokwadi. Amen. Thank you very much. Mwari varopafadze kuverenga kweshoko ravo. Hope idzi hadzinyebi. All right, Daniel chapter 2. Tiri kuona mambo Nebukadnezari anotanga kutonga, saka achitanga kutonga 605 BC anokunda. That's the first emperor kuti akonga the whole world. Saka anomira achitarisa Babylon oti kuti pane umwe here angazotonga, kana kuti pane umwe here angazokunda
handizivi kuti zvinofamba sei, handizivi nemo muntu anibetsera wini, handizivi zvinofamba sei. Munhu akangopinda papower unotofunga kuti hakuchina umwe. Hamiri zvizombofamba sei. Chero akaita elder pachurch utongofunga kuti ndiye. Chero akaita mudhikoni, chero akaita superintendent, chero akaita head boy, chero akaita prefect pachikoro. Chikoro wakaona chiripo pakadzidzwa, vakabudira vamwe vakabudira vakaenda kuuniversity. Unofunga kuti iwe ndiwe ani. Nyika iyo wakaona iripo, unofunga kuti iwe ndiwani, vatongi vachingotonga vachipfuura. Kaelemende aka kanonetsaka, maona here? Akatangiri kwauri. Kanga kawirawo Nebukadnezari, mateerera here. Kakamumwira akati ndofunga kuti hakuna umwe. Saka izvozvo zvokuti hakuna umwe, Mwari akati okay, regai ndini kuratidze kuti Mwari ariko. Saka hanzi Nebukadnezari akarara, ndomubva akarota hope. Saka hanzi dzakamuvhundutsa, akatya zvikuru, akapepuka nokubva hope dziya dzapera. Handinoziva kuti pakurota apa vanhu vanovata vachirota, vanovhunduka. Tichazonzwa nyaya dzehope nekurara musi weSunday, musarega kuuya Sunday manheru kana tiri vapenyu. Pane chireve ipapapa. Asi regai titi munhu anogona kurara akarara ovhunduka, asi muchaona kuti anovhunduka ozovata. Handinoziva manje. But tikuona Nebukadnezari kwanza hana kudii, hana kurara kusvika kwaedza. Pakatomunonokera kuedza, kwaedza nobva adaidza madepartments aya mana: n'anga, varoyi, vachenjeri navafemberi. Halo, vakadanwa pamberi pamambo zvikanzi inzwaika ndarota chi hope. Saka hope idzandinetsa, ndikumbira kuti mundiudze zvandarota nedudziro yacho. Tiri kunzwa vanhu vari kunyanyotaura, vakanga vakachenjerawa ndo vari kunyanya kutaura zvikuru vaiti mambo, no zvatiozvozvo kuti mimi mukatudza hope isu dudziro tinayo. Zvikaenda mambo, handigoni kukudzai hope bhoni ndatokangamwa. Imi mukandiudza hope ndoziva dudziro ndechokwadi. Saka pakuita mangange manje avanoziva kuti kunotanga kwataugwa hope tigoona dudziro. Mambo ari kuti hope dzacho hapana, imi ndiudzei hope mugodudza dudziro yacho. Chirevo chakati homekai apa ukanyepa manje uchinyepera mambo kuti unobrawa. Saka saka vakati mambo vachedza kuda kupeswa mambo akadaishi makuda kutorobesa nguva kai mwaziva shoko ratemwa nani neni. Kasirai kundudza, kana mukasandudza magugwa izvezvi, so mukaitwa mapisi dzimba dzeidzi zikaitwa matongo. Kasirai. Ndofunga pakaita huta ipapapa kuti vakomana kuti unonyepa kuti zvino todi. Ndofunga vakati zero. Saka muchinda umwe akaona kuti umwe wavachenjera hapo nomba amai kuna Daniel kune chirivo kao pakatominama muri kurawa imose pana. Ko zvambofamba seiko, mambo wanetseka neiko, nditendere ndimboenda kwaari atipe just a night. Amen. Saka pane zvetotodzidza ipapa. Number 1 tiri kudzidza kuti vachenjeri, n'anga, vafemberi navaroyi vakafeila. Amen. Vakaita sei? Vakafeila pamazuva iwaya, havana kutangira ipapa, vakafeila ivhini pamazuva ana Moses, vakafeila. Saka kana uchivatevera nhasi uri kutevera vanhu vakafeila. Handina kuti havapo, ndati varipo but vakafeila and mafailures. Regai tingonunga zvishoma zvemafailures avo, totanga navapi navaroyi ndizvo. Varoyi vakafeila and vanongofeila nanhasi. Anogona kubva pano ane kuda brumu, kuda mutsvairo, kuda rusero, kuda I don't know zvaanoburuka nazvo. Yevo kugokwe kunoroya usiku ndizvo here. Onoroya kugokwe ikokoko. Kune hama yake kuda vatete vari kokoko, hazoroyi vatete, unoroya kuma next door. Odzoka kuno. Achingosvika mumba kuseni foni ngiri vatete vakashaika. Kuzvanga uri kwadi kuziva kuti vatete vachashaika ukatogarira. Hanoona apa pari kufeila. Unotoni that hati vafambe navo. Zvino zvavakaita madeko kana koindwa manje kufuneral kusiri kunoroya.
iva vana mari vanototi maiwe mugonondichemeravo komadi kuti hai vasikana tingamira chosangana uko kumba manheru handi makambobvako zuro komadi kuchibhuruka mudzoke saka maone yacho itsefeli yakati wosikana gwaruvu makunde munondichemera ukandipewo mari komadi kuti hai ini zvetransport handa problem ndinomhanya netransport dzangu imi tungamirai mavona kuti vanofaida ka kusvikira hama ikavigwa chingochema ari kuno asi hama yapedza kuvigwa kwanoroya futi hati vasiye vakatokundikana nhasi vanokundikana handei pavaprofita neiva vachenjera vari kunzi no mazuva ano ndo vari kutsvaka zvemashiripita vari kunzi vaprofita vava kana dai anga ariko 2020 ndandiri kumberengwa ndokwandai ndiri ukoko ndiri mufundisi ndakati kana kune muprofita ndokumbira kuti auye bozi covid iyi kana dai akanga achiziva iye akatanga kuisa zvaheki pamuromo necongregation yake yakaisoisa zvaheki ikati kuri kuuya hosha yakaipa chose inouraya asi vakanyarara vose vakakumbira muromo tikaona vava nezvaheki vavaripo covid ichitouya not only that kuti vanofeila allright yezo yavuya covid iyo yavapo kwavakadi kuti hey don't worry vese wemuite line panapa covid ichipera vapfumbira muromo yavo vakanyara tikaona naivo vachitohuta vachivharirwa mudzimba saka failures vakakundikana saka uchivatevera rutero rwakakundikana kozi chokwadi chekuti kana dai vanga varipo vakaudza nyika not only Zimbabwe but the whole world vakati ini pano ndiri kuudzai covid iri kuuya vakaita nezarai but zero saka tataro ndovakundikana saka vese ava vose vavemberi taurai varoi n'anga zvese mafailures posere n'anga dzacho hakuna kana one akati covid inouya navaroi vacho hakuna akati covid inouya vachipuruka usiku saka vakakundikana vanokundikana handauti havaroi vanoroya handauti havatemi nyoro vanotema nyoro but tinoda kuwana munhu waMwari amen saka takuona manje Daniel anzwa chirevo anobva anoudza shamwari dzake nhatu voita 4 paboka zvikanzi hati kumbire nyasha pamberi paMwari ya Mwari wokudenga atiratidze chakavanzika ichi chikuru ichi zvikanzi vakanamata kwai Mwari akaratidza Daniel chakavanzika amen kwai muusiku kwai vakamuka vakavonga Mwari wokudenga haleluya ya kuti aiwa tokutendai Mwari saka tozoona pamavhesi atina kuverenga pakati apa achimira pamberi pamambo achiti mambo hazviri kuti ndakangwara kupfuura vachenjeri vose veBhabhironi asi nyaya ndenyu mambo imi Mwari wokudenga ada kukuzivisai zviri mumufungo menyu kuti muzarurwe mumbovona zvikai mama karara zveyo nai mambo ati ndizvoka mukarota chifananidzo chikuru chaigwinya chaityisa zvikai ndizvo zvikanzi asi tanga chine zvikamu musoro wanga uri wegoridhe zvikai ndizvo kai pano apo pachiufuva yanga iri sirivhe zvikai ndizvo zvikai pachiuno yanga iri braso zvikai ndizvo zvikai kuno kumupimbira zvichienda kuzvigumwe yanga iri simbi yakasimba chose nobva yoti kuzvigumwe uko simbi yabva yati ivhu remuumbuari nesimbi ipapo zvikai ndizvo zvikai mambo hamuna kuperera ipa makaramba makatarira mambo mukaona pachiitwa zibwe raivezwa mugomo rikakunguruka richiuya rikarova chifananidzo ichocho harina kurova musoro kana padumbu kana pamakumbo rarova kuzvigumwe chikatsondokotwa chifananidzo chiya chikaita semunhu ari kupura pakuriro zvikapupuruka nemhepo zvikashayikwa asi zibwe riya rikatonga nyika mambo akati haya Dhanieri wareva ukanzi ayo hatisati apedza mambo chizwai zvino mambo chirevo chiri kukwirira musoro wamavona wegoridhe ndimi mambo dai aive mazuva ano aiti vatopeta mabhuku ake oinda bhozi atoudza mambo ndizvo here bhozi pane chirevo chinotyisa pazasi asi Dhanieri amiriri ipapo ti muchatonga imi mambo asi shure kwenyu kuchauya umwe mambo asina simba serenyu amen ya shure umambo uchapfuura kuuya umwe umambo kuchauya hwesimbi kuzouya umambo hwakaparadzana
asi simbi inenge irimo mukati. Vachaedza kubatana asi havangagoni kubatana. Humwe hune simba asi huchakurumidza kuwa. Zvikaindoo zvamamuchiona, asi pedzisire Mwari wokudenga achaisa umambo hwake. Mwari ngaavongwe manheru anhasi. Wopeidza hadzinyebi. Dai ndandine nguva dze3 days pachitombi, ndaingopedzana ndayo chapter 2, bezvino nguva yangu ishoma, regai nditaure zvishoma ndigoenda pakuzara kwenyaya. Nebukadnezari ndiye gold 605 umambo hwake. Unobva akundwa namaMedes namaPersians. Ava vanga vakabatana paumambo hwavo. Saka muchiona pano mavoko ari maviri asi haaratidzi zvigumwe. Mukangoona chifananidzo chamunodzidza chichisa zvigumwe zvamavoko, ichocho anti, that's the wrong image. Ichi changa chine mavoko asi chakavanza zvigumwe. Kureva kuti madzimambo maviri anga akabatana asi anga asina kuseparisa. Zvigumwe zvichawanikwa kuzasi kumakumbo. Kureva kuti anga ari Ethiopian nekuno kuIndia vaitonga vakabatana vachitonga umambo vachikunda umambo hweBhabhironi. 538 BC tikuona ava vachitanga kukunda kuchakonga vachipinda mupower. Ivo havarambi varipo. You know what? Kana uyakatonga ari 1 mukatonga mavaviri, obvious panotsvagwa the weaker side. Vopinda ku the weaker side maurawo. Saka vakatsvaga the weaker side kunoti umambo hwepachu uno hweBraso, umambo wana Alexander the Great, ndo wakakunda maMedes namaPersians. Tikuona 331 umambo uchitora power uchikunda BC. Toona umambo wakakundwa nemufana munhu anga ari mudiki chose. Saka akafarisa acelebrata nomva anwa akadhakwa akakanganisika liver akafa neliver cirrhosis. Umambo hwake ukakamuka ukaita 4 ukapazuka. Saka tikuona kuti kushayiwa power kweprophecy yaNebukadnezari kuri kuitika 1 2 4 kutonga kuroti kuri kutopera simba. Zvino magenerals akutonga aya tirikuona kuti haagoni kuita power yakafanana. Saka panotsvagwa the weaker side morohwa. Takuona umambo hwesimbi uchitevera the pagan Rome, ndo hwakatevera huchitanga 168 BC. Kureva kuti panga pangosara makore 168 kuti Jesu azvagwe. Tikuona umambo uri kufamba iri pagan Rome, nayo simbi yakasimba ndo hwakapadza nokuwondonga huchitswanya. Yeho kusvika kuzasi yakunzi manje hurumende yakabatana inoti chiKristu pamwe chete nenyika. Saka yakunziyo purpose government. Hurumende iyi yakaramba ichitonga yakadaro. Tinoona pazasi kuchipindawo varume vakazonetsa chose vachiedza kushandura nguva. Vanotaurwa pachapter 7 vachiedza kuvhiringa mitemo yaMwari pozi vaida kuvhiringa chinamato. Zvakadaro umambo hwacho ukapedzwa simba hwepurpose. Tikafamba nawo umambo hwepurpose 1798 tinoona France iri yakaita conquer this purpose government, ikasunga papa ikanompisira Paris. Umambo ukapera power asi hwanga huripo, asi usasatongi pastoros. France ndo nyika yekutanga kuwana independence mukati meworld yose ichizviti ini ndava nefreedom ndasungunuka 1798. Toona kuti pachingotanga maindependence kubva paFrance 1804 Ethiopia inosungunukavo ndio the second and the first mu Africa iri second mu world kuziwanira independence. Haina kugwa hondo yangoti kana France yasungunuka nesuwo kuno ku Africa tane independence yedu. Ndina nguva atufambe. Zvino tiri kuona zvatotanga kusvika kuzvigumwe. Yava divided kingdoms. Wava umambo hwakapazuka husingagoni kubatana.
pakamboedzwa vana Mussolini kuti dai zvingabvira paita one government, asi sezvo tanyeri anti vachaedza kuti vabatane bhati havagoni kubatana, zvakaramba. Tinorangarira vachizama kuumba that family tree life, vachiti tinoboti tikatama intermarriages, avo vakanorora kumadzimambo ekokoko wondodzopera tobatana toumba hurumende yemubaranzwa pasi rose, asi zvakakona. So tiri kufamba tiri kuenda pa the divided kingdom, taakuzvigumwe manje. Saka kunoti umambo hweBhabhironi hwakapfuura, umambo hwemamedzi hukapfuura, umambo hweGirisi hukapfuura, umambo hwepapasi hukapembopera simba, asi 1929 hukagaina power. Naso hwane power huri kutonga, asi huri kutonga huri muzvigumwe, hune ma divided kingdoms, hune zvigumwe pakati papa huripo. Kunoti Rome irimo, mumapowers irimo. Now, saka tine umambo humwe husati hwawonekwa, hwamirirwa kuti huonekwe, umambo hwedombo. Saka tinoona kana tichiti isu umambo hwedombo haui, tiye chitoti umambo hweBhabhironi hakuna kutonga. Kana chiti umambo hwedombo haui, tiye chiti maMedes nemaPersians harambotonga. Kana chiti umambo hwedombo haui, tiye chiti isu umambo hweGirisi hakuna kumbotonga. Tinotaura kuri kuombizi kuti nevanhu vakawanda vatinodhibheta navo tichitaura. Zvendotaura izvi imi musazvitaura futi, munogona kufira mugere. Pane vanhu vanokakavara vachitiwe Russia ichatonga pasi rose, idzodzo ihope dzamungavata mukarota futi nhema. Because para Soviet Union ndopakapedzwa simba reRussia, ende Russia haipo pazvigumwe zvakaprofita naDaniel. China ipo pazvigumwe, Korea ipo pazvigumwe. Chero ukataura, chero ukashandisa ruzivo rwako gwese, apa ipo apa, saka haipindi. Saka haikundi, chero mukati kaUkraine kadoko. By the way, ima hamuna history hamuzivi zviro. Rikainingwa kuti nyeurirei. Ukraine munhu anotongako muJudha. Saka zvaari muJudha, ukatanga hondo nomujudha haubudiriri. Cheroka zap. Imi mnoti imi vanhu vangangoti yusa kwese. Imi hamoni pane kamwe karo apa here. Wanga usingazivi kuti pakukuvadzwa kweRome ichikuvadza, vakatiza maRed Indians avo ndo vakanoti for America havana kunyanya kuita simba nokuzikamwa maMedes kare. Nova maJews azotiza vaita selo, nova anowana waAmerica. Songe kuti maIndian angasiko, nova vatsikirirwa. MaIndians, maAmericans vakabva vasumuka. MaJews ava ndo vakainventa, ndo vakatanga kuita maplazi, ndo vatanga kubudirira, ndo vane upfumi muAmerica. Chero kati wewe isatanic dhora racho rikagoita ziso rikadii, but seri kwati vakanzi iko, in God we trust. Saka kana Genesis chapter 49 pa verse number 10 konziko na Jacob achiudza vana vake, chimbo youshe haizobvi mumba maJudha kusvika Shiro achiuya. Saka Judha ndiye iye maJews arukwa. Saka zvinobva ane maJews ndokubva kuUkraine kwano zvakugamuka muJudha. Iwe chero kabhomba nemabhomba ako kandi nemabhomba akaita hey kizwe zikanaka ngotanga akatanga hondo yachidena so obaho wombata manje vari kuti masoja kwe munofira munhu, imi munofira munhu muchiparadza nyero unokomwe munhu imi. Saka takubata imi vachibata wani masoja yati kuti hepari uyu arapa bata munhu kechemu muchazoti asi munhu uyu ariparidza aiziva. Hatizivi, indotevera history yeBible. Amen. Chero kadi indora ndiye ndichisona kuti zvongofana kuti zvandotaura izvi futi usataura iwe unorohwa. Isusu takadai so maAfricans, maRussians, maChinese, maIndians, maPalestinians tozvagwana baba wavo hawani hamu. Haisiye kuti zvikadisi kamjoti tivatora machani kudini iropa rimwe chete. Tobva kuna baba wani. Chero ukatukisa masoka ni ihama dzedu. Asi kana toenda
hatipo pazvigungwa. VaIjipti simba rakapera zvikanzi chera vharo rangu dongo chairo. Amen. Rakapera basa power Libya. Yakapera basa yakangodominata Libya asi haichadominate foot. Egypt yakangodominate haichadominate foot. India ndo mamedzi zvakatopera. Chero kukamuka munhu akaita sei chero akachama ungwaro wakadii haachagoni because tiri kumaine zvigumwe. Amen. Ya so pazvigumwe ndo patava mai tamirira dombo. Amen. Tamirira chidombo umambo hwamesiyasi. Daniel chapter 12. Unozwa ndatinoda 3 days guys. Asi ndada kupa ma highlights ekuti zvimwe zvinhu usateerere nyuzi namakuwaverenga Bible. Amen. Kwaiko nomukadzi waHaman achiudza Haman arongera Mordecai chapter 4 bura Esther zvikanzi nomukadzi waHaman, baba munhu amuri kugwana naye kana ari muJudha hamupabudi. Dai matozarira hamupabudi. Edanga asingazivika nhumbu dzangoshanduka so mambo dzikangezovereka mapepa nhau dzikazi kuna Mordecai zvakaita izvi kurwira mambo angaiti bwechikazi vafa kudzwa ari kuverenga izvozvo idzo Hamani dziri kupinda muyadi mamambo zvikai right gana pashamwari une nyaya yakanaka inzwa usati watara nyaya dzako iyo kana munhu anodiwa namambo unoitigwa chi idzo dzikafunga kuti ndidzo because zaidiwa namambo zvikanzi aiyo nandiona mambo unofanira kukwira bhizi ramambo kana kukwira bhizi ramambo opfekedzwa hembe dzamambo munhu waanovenga iyeye omuisa mberi ofamba achiti ndozvoita munhu anodiwa namambo zvikai right mashoko ako haupotsikana one chinda unoitira Mordecai iwe ufambe mberi kwebhiza iyo ndiye achakura pamusoro pebhiza ndiye akazotungamira bhiza kuna Mordecai ukati ndozvoita mlandu wanamambo ndozvoita mlandu iye akaimuwa ndichakudzidza zikati hauibudi hondo yako muJudha kako. Inzwai vana vaMwari. Jesu anotaura nomukadzi weSamaria pachapter 4 zvikati hey maJudha muri kuJerusarema icho zviri kuSamaria zvikaita Jesu dzikama mai imona kuti chamusingazivi isu ndisi tona kuti chatozwa bhozi ruponeso runobva kumaJudha. Amen. Ya nguva ichasvika ichanamatwa Mwari kwete kumakomo kaJerusarema asi mumwoyo nemuzokwadi. Saka nyaya yekuti salvation comes from the Jews chero ukatsamwa iye Jesu ndo vaJudha vacho, Bhaibheri ndera vaJudha racho, chiKristu ndechavo, Yusa nderavo, usaucha ukatsamwa unomuzofara chete uchikuti ndoda Yusa wakadii kuti ndoda imwe isiri Yusa chero pei ndoda Yusa oshaa kuti chambosunda vanhu chii paYusa haisiwo nyaya iyo tripa nyaya yaDaniel ndizveni. Daniel chapter 12 verse number 4 hope idzi hadzinyebi ya verse number 4 ya verse number 4 paizomazoupesani andika ya verse number 4 ya asi iwe Daniel ya vanza mashoko ya unamire huku ichisire chisimbiso ya kusvikira kunguva yekupedzisira nokuti ya vazhinji vachamhanya pose pose nezivo ichawanda. Haleluya. Dombo risati rauya maita dombo risati rauya pane zvinofanira kutanga vakachererei zvikanzi izvo Daniel mashoko ari kunyora akavanzika seal the book namira but chinzwa ndongokupa highlights Daniel panguva yekupedzisira vanhu vachamhanya pose nezivo ichaita sei ichawanda. Tikaenda pachitombi chaDaniel chapter 2 makumbo anomirira movement makateererei ndonguva dzemamovement angaite mapati mamovement angaite vanhu vachifamba moving up and down vachidzika vachikwira kana ukatarisa mazuva ano vanhu vachifamba ndafarira muimbo wedu vanhu vafamba wateererewe vanhu vafamba kudarika ndikupa zvimatips zvenyaya handizi munhu mukuru ka handimongoza handizi mukuru vakuru varipo pana vari kuma-90 years asi kana ndikataura vanoti icho chokwadi icho vozi vakazviona Johannesburg uko kwaitora 6 months vanhu vachifamba vamwe vachidyiwa neshumba vachitevera njanji vachienda kuJohannesburg
asi vainda kuJohannesburg ndi vanani? Ndi vana baba munini nana mukoma ndo vainda kuJohannesburg. Zvino kana vainda vainoshanda nzvimbo mbiri. Kune vainoshanda mumugodhi vaizonzi vana winera, vachiinda vachichona asi gore rikapera 2 years vodzoka. Vaishanda kunze vaibika nokuita zvimwe zvimabasa. Vainzi vana muJoburg vaipiwa masita maviri. Waenda kumugodhi winera, washanda kunze vainzi vamuJoburg. Zvino vaizodzoka vanhu ava. Waiona kana vachidzoka vanenge vakatakura vakagukuchira maziredhiyo mazistereo. Woona paChristmas haikona mani kuku namarivo namagumu vachienda kumagirosa mazimberoka chokwadi kuti havakadzoka vanga vakaenda kuJona. Zvanga zvichitinetse kuti ungaona vatete kana sisi vachienda kuwinera. Pamazuva avo zvaitinetse. But kauda kuona nyaya yekuzadzikiswa kwemakumbo aDaniel chapter 2 hanzi na chapter 12 vanhu vachafamba. Mazuva ano vakutoenda vashoma, vana baba munini nana mukoma vashoma. Vanyanya ndi vana tete nana sisi. Ndio vari kuenda kuJohannesburg uko. Vachuya na TV, vauya na mafiriji. Basi kuenda rakadengesera, rotsoka rakadengesera, vana vainotengesa, vachinohota, hapana chakanaka. Kana yoka chocho waliona basi woti hai, mira wamisa basi. Woti, yai vana mai. Muruinde. Masiya vana ndukumba. Vese vanoburitsa musoro wati, who are you? Where were you? Taka vakatimba, tikazana kuzvikoro. Bataimunu. Mulu wamera ati, basi racho haungarigoni. Bataimunu, yo. Hapana chakanaka because mazuva okufamba. Vanhu vafamba. Ende kwaindudzi dzinotsamwa ukataura nyaya vana mai handiti sitoziva kuti kana munhu achienda kunoshuzha ndi baba vanoshuzha. Amen. Haisi baby life kai. Danga iri baby life ndaikudzai chakavanzika choti baba vamere mhasha mevasingameri mhasha. Kana vachishuzha baba ndo vanouya zvebaba vakasinga because even kusikwa kwacho baba vakasikwa vane diaphragm yakafara kudarika ya mai. Baba vakasikwa vachiita mamhaso, mai chero mukapa simbi kuti vagige dombo havakondirati mamaso vanongosimba tsinga bedzi. Mamhaso ndababa kunze kwekuti matozvipani chamuchisumudza muchiti kuti hamuna kusikirwa kukondirakta mamuscles. Makasikirwa kuti nyama dzenyu dzinyatso because ndi munobata mwana nokurera. Baba ndo vanoita mavoko because vanoshanda. Saka hiyo varikuya mai vakagukuchira. Saka anotenda ndi baba era ndi mai vanofana kutenda umwe munhu. Maita yenyu here kana kuti maita yenyu ndizvo here. Because anofana kutendwa aripo. Saka mazuva ano zvaita vice versa. Kana ukaona nyaya yadaiso aiwa dombo rapadhuze. Amen. Hasi kure Jesu ba. Hasi kure. Vanhu vari kufamba mulaini chaiyo. Kwai kana muona izvi zvinoonekwa chapter 21:28 kana muona izvi kuti zvinoshambisa izvi zvinoshamisa kai. Unoziva pane zvinhu zvinoshamisa zvikuita mazuva zvashandura upenyu hwavanhu. Ima hamuna kumboona nhai munhu anobuda mumba nenight dress achifamba mulocation. Iye akatonyorwa kuti night dress. Iye anoipfeka masikati pamberi pegungano ravanhu agotokwira kombi achizemberana navarume vavanhu. Usiku masikati mukombi mubedroom chii chiri kuitika nyika yashanduka. Zvinhu zvazoreva saka tiri pamovement. Zvinhu zviri kumuvha zvichienda kusina kujairika. Pamakumbo ndo pane nyaya. Saka mirira zvigumwe zvipazuke dombo ribuye. Inzwa mudika.
vanhu vachange vari handichataura pamusoro pezvakawanda asi pane pfungwa yandofarira yavana. Unoziva kana varipo generation iyi yekuuya kwedombo iyi, vana vacho havaiti ndandiri kukwekwe kwandai ndiri uko ndadanawo pachikoro chimwe chinonzi Tavanevhu primary school. Kwakwaita bongozozo ramai ticha mwana saka anonzi Samantha. Ndakwanzwa yamuzobeterawo pano paita hondo. Samantha anga grade 6 atizira mukumbo mukomana anga akatonyora form 6. Saka ndiri kupinda muoffice ndiri kuona gakava racho uyo ari kutaura mashoko andagawa Samantha ekuti imi mai munoti he ndisarorwe chio chandisingafini. Mai vachiti kuti mai mirai hati tiri muofisi muno hamugwiwi tinoti imi mubetsegwe mai vari kupupa furode hasha chaizi kuti dai anohorichera mwana wehawi. Iye Samantha kana ganda kumeso kanya. Ndiri kupinda ndiri kugara pasi muri kupinda ndo nyaya yacho ndikati ndikaidaiso ndokumbira mai Samantha budai pashe, mukomana buda pashe, mai vamukomana buda pashe. Ndinoda kusana Samantha naheti timbotaura timbopedza nyaya. Ndikati Samantha mwana wangu ndine mubvunzo newe. Iwewe woda kuwanikwa ndizvo ndanzwa wamastatements ari kutaura mai woda kuwanikwa ndizvo, asi ndine mubvunzo mitatu. Mubvunzo wokutanga nai Samantha, kana toti murume yeye wati ndoda kuwanikwa ukaenda, kana akaenda shuzha achidzoka anokuwana iwe uchitamba nhodo kana kuti anokuwana wakageza iwe. Grade 6 Samantha anati akawepapo kana ganda umeso ngati ona kuwa rikati pamwe mvunzo. Iye zvino mai vako vakatobva kucollege ndi muveterinary. Uyu mukomana wako ane certificate, birth anayo, grade 7 anayo certificate, form 4 ane certificate, form 6 atogaza kuna college auri mwe certificate. Iwe unongorira birth certificate. Mukomana wako akaenda kana akanoona vamwe mani vane ma certificate iwe usina. Wozi iwewe kana usina certificate pane zvichinji zvausati wadzidza. Akanoona vamwe anouya iwewe hachakudi mani. Apa unenge ane nhumbu yake oti vapave china woina mai vako vava uchidaro hapana chasingazivi vanombokurega uchapfekedza mwana zvohovhorosiwe. Mai achiti wakanga uchiti haya unoziva pfekedza mwana tioni mukomana aramba uchawanepi mari yamanapkeniwe kandi kubvunze mubvunzo wopedzisa Samantha. Right, mukomana wako auya nemari unotenga maswiti mabaskets kana unotenga maplates une mari iwe. Zvinoda kuona watenga mabaskets nemari achakudolora stere. Nokuwa uchatiza ndo pakati maziso misodzi. Ndikati right zvapinda mani unibozwa nyaya yekurohwa wocharohwa mabaskets bozi uri mwana mudika ungatengi maplates iwe. Ndiri kutaura pfungwa yaSamantha aifunga kuti anoda kurohwa iye ane grade 6. Makaterere ndo zviri vana vamazuva ano. Isurvey yakaitwa vari kueducation vanotindira survey yakaitwa 2018 pakafamba muzvikoro vachihamirirwa vasinauswa kuchikoro kwenyu vaibvunza vana munofunga kuti mungada kuwanikwa mana makore mangani. 99% yevana vakati isu pa 14 years tatoibva. Isurvey yakatoitwa handimozva kuti mutemo waiti 18 years munhu ngaaroorwe ndizvere. Saka pari kudhibhira zvototi mwana zvino zvari kuti 14 years anenge ari grade ani. Hazi mafomu 1 wayaya nemagrade 7 tingatende kuti aroorwe. Nyaya yacho iri kudhibhira kuti vakomana nyika zvikai makatosara navana vaiti makatosara kumasurveys. Ndinoti muone climate pasvika chikwekwenhero chekuipa kwenyaya. Zvinazvaomira zvakanaka vana ukamuona achifamba murodhi so akazara rodhi iye anenge aiti mudhara iye ndiye mudhara bhozi ari kutatarika hagoni kufamba mabhurugu ari kudona. Ini mudhara wacho upright. Saka mudhara ndiyani? Iye haoni rodhi. Ini rodhi rikuti ona totomudzurira kuti apinda hako mwanangu mudhara makaniwe mudhara
akapera kare, mazino anengura, maziso akachuka, hana direction, anakubveni hapana, ari kuendepi hapana, angaripi kumagrosa achitei achitamba draft yezvivharo zvinjeke zvasina kumakokokora. Makandibokisi asi yemagrosa rakasiya kumba, makandibokisi akatiwana maempty akamwe ndio ari kutora chidhirowa tsoro ipapo kusarongeka. Wotoona nemusoro kuti hana kurongeka, anogera achiti apa bvise bvudzi, apa sirire bvudzi, wototi hapana direction apa. Kana uchigera uchiti apa bvise apa sirire kuti indozvo ndiri brain dzangu dzoti apa jambe apa dzichiti kana ukaona uri musikana uchita mukomana asingagoni kugera musoro wake, motozwa nemba yenyu haina kurongeka. Muchanesana, unofunga kuti kunonzviwa kudhirowa kwemusoro. Kona munachiwana nguva dzekudhirowa musoro hana kurongeka. Munhu akaronga anongogera musoro wake one time goes andati ave peace. Zvokaromera rimwe chikoni marimwe chinoneka kumera. Ino nyaya yacho chaunetsa. Chikoramba chinogigwa chete, chinogigwa chete. Mari yacho unoiwanepo. Haisiyo nyaya. Ndotanya yekuti patava pakaipa pakaterere mazuva chaiwo emamovement zviri kumuvha neimwe climate zvokuti haugoni kusvika kuzvibloka kuti mira. Technology manje ndiyo yakanyanyazve. Mamuchizivera kuti ruzivo rwakatanga 1798 ndo pakatanga nyaya yeruzivo rwakawanda. Wo 1798 ndo pakatanga technology kuti ruzivo rwuvhurike. Unosvika kuti zvaifamba sei? Zvaisatsa prophecy yakataurwa pana Daniel unto 2300 days. Asi pane 1206 dziri kubatwa dzechikarite, ndo patanga technology ndo padzanyanya. Ndaitsvakurudza ndikati zvitima zvaifamba munyanza zvishandisa masteam boats 1807 ndopakati masteam boats. Indai munotsvakurudza mucyclopedia 1811 masteam prints vachishandisa zvimasteam print ndozvagorero ndobva zvakatanga. Reka ndisiye zvose foni idzi, foni 1846 ndopataka foni kuti kwane matelefoni. Reka ndimanye ndine panyaya imwe isina kujairika, bhasikoro 1900. Iwo unofunga kuti bhasikoro chinhu chiri simple, but vakatanga vachiita matoyi riya mavhiri matatu riya rekuita mutserendende vachitamba naro, but iri remavhiri maviri 1900 ndo pakatanga nyaya iye kuti munhu anoenda pabhasikoro remavhiri akatevedzana. Kana uda kuona kuti chinhu chiya chakaoma ripiwo usati wamborikumba wamborikwira bhasikoro haurichoviwe, unofanira chingowa. Saka kwai vanhu vakaukira England, ndokwarakatanga kuEngland. Kwai vakaukira kuna chinhu chofamba mavhiri munhu ari pamusoro so, ende ukatarisa technology yacho gadzira rakoona haungarigadziriwe, unotoripeya. Pakaitwa ruzivo pekuti cheni ichinoenda kuhamba maspokisi kuti pagoita mweya netai munhu agokwira. Ruzivo rwacho kuiti paya usakuteerera iwe kana wari jaira unofunga chinhu chiri simple, hachizi simple. That's technology. Izvo tiri kutaura pamusoro pemaselfoni. Izvo zvindinayo foni papapa. Ndinongoziva kuona WhatsApp mameseji, kufona, kubichanya, kuzvimavidhiyo zvakaiswa nezvimapicha ndaperekwa. Asi ipa muzukuru, ndiye muzukuru wangu kumba, kungomba sofoni unonovukunyura dzimwe vimbi wozviwanepi kwai foni menyu iwe zvaa zviri pai foni menyu pane foni yakanetsa vagadziri vefoni chavo chavo. Tatatekera vadzimai vangu foni yaramba kuiswa WhatsApp kai inonetsa yanetsa. Tine mufana Mwari kuita zvemakombiyuta, ndobva ati ko foni yenyu mhai, kukanzi haiti vakatoti haitoiti kai ndipei foni iyo 10 minutes akaibata mufana yeye kanzi mamda kuti mudachi WhatsApp mudachi kai ndo titi WhatsApp kai chito ndaya mudownload mufana yewewo wakanzi don't worry ndokubasa kwedu ko makombiyuta akavukunyura pai vemafoni vakati haitoiti asi akanovukunyura
ndoda kuti muone technology kwayava. Unogona kunge uri kuno but ruzivo gwafamba gwavamberi. Saka vaimbi vati ruzivo gwawanda. Amen. Yeah. So ukatarisa Jesu haasi kure, chitarisa zviri kuzadziswa mukati menguva ino haasi kure. Saka kana zvose izvi zvafamba izvi. Matthew 14:24 anobva abuya oti evhangeri youshe ichaparidzwa kumarudzi ose, huve huchapupu, ipapo guma kuchasvika. Ende Mwari achitendera kuti ruzivo guwande, zvimwe zvacho aitira kuti ruzivo gubetsere kusvitsa evhangeri. Kana dai Jesu aiuya pamazuva ana Martin Luther, vanhu vakawanda vaisara nokuti panga pasina this technology. Asiko zvino zvikatasa foni yangu soi papa vese makonda sandinawo ese. Good morning ivesi spirit of prophecy, good evening ivesi spirit of prophecy. Kusanasa nevana vangu nevazukuru aita munyama wokuti anda business neni, ukangoera wandani piwa namba dzenyu ndi mama kwa ndini, ukangotanga chete conversation chichata wakuwa na mavesi. Umwe munhu akanga awirawo mu contact yangu Ice Johnson aibva ku UK. But are you a prophet? Ndikati not. Zvikanzi too much of the verses. Ndikati wangaone pinamba dzangu. Akazobloka uri muchinda uyo aiti nemavhesi. Ndiri kubetsera kuti inofanira kufambisa vhangeri. Amen. Kuti iye amene zvakanga aita kuti angozoroka angowirawo, asi akaoti mavhesi dzakachata almost a month. Chichata daily chibika nemavhesi. Akati muchinda wemavhesi ndingaurawo. Ubva bloka. Kuti waitako boza ndambokoka. Amen. But zvawaenda wabva une zvimwe zvawanda. Vamwe vati sekuri motinyanyira mavhesi isati mabhaibheri noti don't worry, iwewe unoverenga zvandakanyora izvo. Mwari ngatibatsire. Ndikuda kuti technology yakauya kuti vhangeri rine mberi. Kana vhangeri raenda mberi Jesu haanonoki kuuya. Hamene kuti iwe uri kushandisa ruzivo pakudii. Amen. Ya. Pane vari kushandisa ruzivo pakurasika, ndizvo here? Ya. Ukatarisa vatovati vari pamavidhiyo vachiona zvisikaoneka zvinoyera. Asi ukati hatimboitai munamato just 5 minutes kwenzi munamato wenyu kuti gwi. Umwe anosvinura ziso 1 rimwe akavhara achiti chiprogramu chingangodarike ndisina kuona kuti zvawafamba zvichita sei. ZvimaIndia izvozvizvi zviri kuita maprogramu azvo. Mwari ngatibatsire. Ndati ruzivo rwawakapiwa, foni yaunayo unoishandisei. Mwari ngatibatsire. Ndizvo dombo rinouya ende hope hadzinyebi. Dombo rinoita sei? Rouya. Jesu asati auya tiri pabasa rekufambisa evhangeri. Kana usina foni shandisa muromo wako. Amen. Ya, shandisa ruzivo rwakapiwa igogo. Ruzivo igogo haunagwe igogo kushandise vazhinji vakwevegwe kumambo. Tuvakona nguve kunamata. Kwaino muimbi ndudzi dzepasi dzinoshatirwa Jesu asanouya hake. Ende anouya zvedu. Une munamato kuti Mwari ndibetserei. Dombo risati rauya ndakawana ruzivo rwefoni. Ndibetserei Mwari kushandisa ruzivo ugu kuti vazhinji vaponeswe. Kana uri munamato wako simuka. Mwari ndibetserei. Zvokwa foni ndaishandisa but yanga ichoshandiswa zvimwe. Ndibetserei Mwari kuti ishande mukuparidzwa kwevhangeri. Kana uri munamato waunawo simuka. Twari nguve kunamata. Mwari ndibetserei. Technology ruzivo gunofanira kuti gubetsere kuti vazhinji vaponeswe. Dombo risati rauya. Because hope hadzinyebi. Jesu unouya. Mwari akuitire zvakanaka. Ndinorevesa. Kana wanga uri munhu arikuda kuponeswa, shinda unonamata munamato kuti ndinokumbirawo Mwari mumbobvisa mweya wamavhidhiyo akaipa. Andada kwenguva yakareba. Amene tikatozopiwa topic yejudgment kana tikazoipiwa pakatoti ipe bhozi zvese zvawaiona nezvawakanga uchitumira vamwe kana usina kutendeuka zvinobuda musi wejudgment yezita rako. Ndizvo ka? Ishuwa. Asi ukatendeuka rombo rakanaka manje zvofudzirwa zvose. Tuvakona nguve kunamata. Ari pauri kuti inini ndoda kuti Mwari achindibatsira. Dombo risati rauya. Wozikana pana Matthew chapter 21. Kwai zviri nani kuwira pamusoro pedombo pakuigwa nedombo.
kwa ukawira pamusoro pedombo unovhunika ukarapiwa, asi ukawigwa nedombo unotsonokotwa ukaparara. Kureva kuti zviri nani kunowira pana Jesu urapiwe wabvisa zvimwe zvinonetsa zvimavhidhiyo zvisingabetseri ndizvoka. Pakuregwa uchiwira mumavhidhiyo uwigwa nedombo ugovhagwa ugovhazwa chose hazibetseri churu. Unoda kuti Jesu asati auya, ndoda kumugamuchira saishe namuponesi. Simudza ruoko rwako. Jesu asati auya, ndoda kuti atonge upenyu hwangu, ndimugamuchire sashe namuponesi wangu. Simudza ruoko rwako, ndinamate newe. Yes, mwarakomborerei, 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 mwarakuitire zvakanaka, mwarakuropafadzei. Varipo here vamwe? Ndoda kunamata nemi? Ndakunamata. Baba vedu vari kudenga, tokutendai manheru anhasi. Nekuti pana Amosi munoti hamuiti chinhu musina kuzivisana naveni vaprofita zvakavanzika zvenyu. Zvakavanzika izvi ndo zvataona Daniel achidudzira pachena. Umambo hweBhabhironi hwakapfuura, umambo hwemamedzi hukapfuura, umambo hweGreece hukapfuura, pagan Rome yakapfuura, nhasi nepapasi. Asi nofara nekuti mukati mepapasi mune kuparidzwa kweevhangeri. Mukati mepapasi mune independence. Nesuwo seZimbabwe takawana independence 1980 zvichibva pana Daniel chapter 2. Maita henyu. Nanhasi tine freedom of worship. Toona patakasungunuka mukati menyika yeZimbabwe nengari yeindependence yeZimbabwe. Naizvozvo mukusungunuka kwedu vhangeri riri kuparidzwa kuti tigamuchire Jesu achina muponesi. Toziva kuti gare gare sungunuko yakadai ichapera. Maita henyu. Isu tasumuka Mwari, toda kushandisa mafoni edu paruzivo rwatinarwo kuparidzira hama dzedu neshamwari dzedu nevese vatosangana navo. Vamwe mafoni acho hatina ane WhatsApp, asi patinosenda mameseji nemacalls atinoita, tibetserei Mwari kusenda verse 1 kana kutaurira munhu verse 1. Vazhinji vaponeswe. Maita ino kuti muchatitira zvakanaka. Toda kunamatawo manheru ano nevagamuchira imi Jesu aishe namuponesi musati maya kuzotsindikira nyika inoi. Vaitirei zvakanaka. Munoti imi anokunyarai pamberi pavanhu muchamunyarawo pamberi pababa navatumwa. Asi anokusarudzai pamberi pavanhu muchamumiririra. Vamirirei, nyorai mazita avo, pakupedzisa mugovadana tigoponeswa tose. Munamato edu okutenda mukuzvininipisa kuzita rinoera uye tigare kusingaperi raJesu Kristu. Amen. Tidane